Muri yeZimbabwe zvina kumira zvakanaka, vanhu vaya vatanga manje kupanana mareward zvishandwa zvavakashandira. Zuro nezuro tanga tiri kutaura nyaya tichimbokomplaina tichiti zvoni ako zvinozofamba sei kuti retired chief justice Malaba vanozopuwa package yavo yekuti vanorima matrakta, UD truck nezvinhu zvakasiyana siyana zvangavapuwa napresident Emmerson Mnangagwa. Izvo kupi kutori nedzimwe nyaya dzekuti manga musati madzinzwa. Saka kana ndichinge ndatoya inini ndinenge ndakachaja kuti ndinge ndichidzitaura nyaya idzodzi dziregedza tipinde muchitsamba chiri pano kuti tionesane kuti tinzwe zvizere kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. Pari kunzi the Zimbabwe Electoral Commission ZEC Deputy Chairperson Ambassador Rodney Simukaikiwa, Commissioners the Chief Elections Officer Mr. Simbarashe Tongai and the entire commission staff would like to congratulate the ZEC Chairperson Honorable Justice Priscilla Makanyara Chigumba upon being honored with a Top Women in Leadership Award by the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Emmerson Mnangagwa. The award by His Excellency is testimony of the hard work and commitment by Justice Chigumba, which have seen his rising in the legal profession dominated by men to the position she currently holds at ZEC. May this award inspire the girl child and other women to scale up these heights in her careers. The commission wishes more exceptional leadership skills and career achievements in future. Makorokoto amhlope ndo nyaya iri panapa iri kutaurwa. Aiwa muri kungozvinzwira mega kuti award rapiwa ina ndizoziva kuti hard working inonzi iri kuzopirwa this young lady. Maybe davangoti loyalty award zvaikwanisa kumeka sense, but ndozvoka zviri kuitika muri yeZimbabwe kunyika yekwedu. Saka tangoti zvakanaka kuti tigare tichingoonesana tichizivisana kuti vanhu vaya vari kupanana reward after reward. Izvo zvikavatarisana neCAP 3 kudai kunopinda iyoyi. Saka vanenge vakungoita zvese. Ndangoti ndingopfana nepanapa ndichikuzivisai zviri kuitika. Zvamuchazoitawo information iyoyo inini handizozivi kuti muchaita sei nayo, but ndangoona kuti it's very important kuti ndingogara ndapfura nepapapa. Asi ndisati ndaenda zvangu ndinobva ndashandisa mukana kuzivisa vana vevhu maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Aiwaka tiri kuti education research ndo inopedza basa iroro, zvekuti hauna permit zviri kuzikanwa, asi chionaka hauna permit asi une passport, iwo uri kuda FNB business account, uri kuda company registration kuti uitirwe zvese. Handiti mapepa angoya padhiri pako, bata education research. Zvekare ndichida kukorokotedza iyo company education research iyi nemukana wayakasangana nawo wekuva in collaboration with Kia Pretoria. Izvezvo so tiri kuti chi vave kukwanisa iwewe kukubatsira kana uchida kutenga mota iwewe. Bata education research ndo maconsultants manyama vanokwanisa kukulinkisa kune ngirikiniko ko handiti kune Kia. Motoenda paground motonoonesana wotopuwa mandigirikini ako wototaura right mota ndikuda iyi kana kuti tasei. Ndozoti vazhinji muri kuda maconstruction vehicles, uda kana marori makia machinchi ekuti uite zvakasiyana siyana. Vamwe vanotema muti, vamwe vanota sese. And then ndozoti vamwe munoda kuti muda kutanga mabusiness, uda kutanga Uber here, uda kutanga Bolt here, uda kutanga InDrive here, uda kutanga Taxify here, zvakasiyana siyana zvongangotanga futi handiti at the end of the day. Saka ndiri kuti garawo vabata futi ipapo, vanokwanisa kunge vachikubatsira ipapo, hapana chekuzotya mangwana. Saka tinongoti aiwaka mukana ndiwoyo, namba dzavo ndidzodzi. Uda kutenga mota, udaita sei, zvakasiyana siyana. Inongozoti education research yabatsira vanhu vazhinji, but ingazotadza kubatsira iwewe at the end of the day.